Kubva muguta reHarare kusvika pano patiri panova paNgundu. PaNgundu tenofu ndo pane mugwagwa wekuenda ndo kuChiredzi. Kubva zvakare panosangana mugwagwa unobva kuHarare Masvingo pamwe chete neBedbridge. Kubva kuHarare kusvika panapa pane 390 kilometers kusvika pano pandakamira panapa. Ndichida kuti ndikutendei muri Zimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV basa ichienda mberi. Zita rangu riri pachitupa ndinonzi Uncle Saint, chigotwe mubaba namai venyu, chanzvadzi chamama venyu. Anditi ndichitoti murisei kwese kwamuri muri yeZimbabwe. Ndinoziva kuti ndiri kure zvangu neguta reHarare, ndiri kure naChirenje, asi ndati ndimbouya ndikupei update yezviri kuitika maringe nenyaya yaChirenje. Aiwa, ndichida kuti ndinge ndinoitaurira ndiri kunoku kuNgundu kwandamboshanya. Asi chekutanga ndisanda kuzivisa kuti zvizvi kutora nzvimbo. Kana wanga usati wasubscribe paYouTube channel yedu yakanzi Saint TV, subscribe. Also don't forget to follow us on our Facebook page rakanzi Saint TV. Zvakare paInstagram yedu account yakanzi izo Saint TV official. PaTikTok zvakare tiripo saUncle Saint. So iwe chingoenda unofollowa nekunosubscribe on all our social media handles. So sekuzova kwenyu kuti mari yedu tave kunanavira, tave pedyo kuti tinge tiri tinosvika. Zuro takaita update chizivisa kuti kwasara 6000, ndichiziva kuti haina kupinda zvaya yakawanda. Pane mari dzakapinda asi haina kupinda yakanyanya zvekuti inogona yave pakati nepakati kuti inge iri inopinda 20,000 USD. Ndakuda kungokuzivisai kuti aiwa, musi wechitatu ndo deadline redu, saka vese vasati vabvisa vanga vachida kubvisa mari maringe inenge yakatarisana na vaChirenje, Mr. Barnabas Chirenje, yekuti tinge tiri tinobatsirana navo kunge tiri tinotenga stand yavo kuWesley muguta reHarare. Takukurudzirana, ndaita video rineri kuti tinge tiri tinokurudzirana kuti aiwa, mukana uchiripo kuti tinge tiri tinopedzisa nekuzadzisa basa ratakatotanga pamwe chete rinova basa rekunge tiri tinobatsirana nehama yedu iyi. Inzwazve kana dambudziko rawira umwe wedu dambudziko ratotiwira tese. Zvakare mangwana zvizikanwa, mangwana ndiwo unouya panapa Saint TV uchida kubatsirwa. Varipo vakawanda vakauya panapa vachida help, vakanga vasingazivi kuti rimwe ramazuva achauya vachida kubatsirwa. Saka iwe ukagara wabatsirawo vamwe, zvinozobatsirawo zvakare kuti kana wazowirwa nedambudziko rekuti ungada kubatsirwa, newewo unenge uchibatsirwawo zvakare. Aiwa, panapa Saint TV sekuzova kwenyu nogara nchitaura kuti zvoni we are on a mission. Mission yedu ndeyei? Ndeyekuti tinge tiri tinobatsira vese vanenge vawirwa nematambudziko, vese vanenge vachida kubatsirwa nemhuri yeZimbabwe. Vakauya panapa tinomira navo, tobatsirana navo. So nhasi ndangoti ndiitewo update inoyi. Ndiri kunoku kuNgundu. PaNgundu ndofunga munopaziva. PaNgundu ndo nzvimbo zvakanyanya inozikanwa nekuti pamain road inenge ichibva kupi, inenge ichibva kuMessina. Saka iwa hama dzangu, ndafara zvikuru kunge ndiri ndinosvika panapa ndinge ndiri ndinokupai update yekwaChirenje inova iyo zviri kuitika almost 390 kilometers kubva pandiri panapa kusvika guta reHarare. Aiwa, ndozvandandinge ndiri ndinokuzivisai. Aiwa, ngatinge tiri tinoita macontributions edu kuGoFundMe, ngatishare malink, ngatishare this video as well. Let's not forget kuti tinge tiri tino follower especially our Facebook page. Basa ringe rinoenda mberi murudo mune zvakanaka. Anditi zita rangu ndichinzi Uncle Saint, chihanzvadzi chamai venyu, chigotwa mama namama. Ndangoti ndinge ndiri ndinokupai update nhasi uri musi wesvondo. For now ndichiti it's much love and God bless you all.